Ingetwa Edna Mhuri. Ani? Edna Mhuri. Mhuri. Ndakamhangarawo nyaya yangu ndikuda kuti Edmo Sandi andibudi ropa chena kuti haachandi. Hanzi budire pachena madzimai. Ndati Edna Mhuri asimukadzi. Kana mchita asimukadzi itaurire dare rino rikunzwisisei pamusoro wedare kuti iye ateerera kuti auye munape mukadzi akagara iwo kuti kuuya muno zvinoti wanasika wauya mudaira mambo wani wako tiri kuti isusu chinyatsotsanangura kuti haasi mukadzi wako nezvikonzero zvinodai nokuti akuda sterei kudarika varume vesa pamusoro wechangamiro Edna Mhuri haasi mukadzi wangu taifambidzana naEdna Mhuri. Zvataifambidzana tichiita taita zveipapo zvisiri ndoreva zvichiwande-wande zvokuti taiita madhiri tabhadharana takaita for 2 months. anga ari chii panguva dzauyu kushandisa uchiita uchibhadharisa yanga Kwete hazisi izvo. Edmo ndofunga takadanana dzanguwa ndobva ini ndatomboendawo kwandakaenda iye basa ravo ndadzoka gore rapera iro riri ndobva anditi ngatingoitai sei ngatingosimudzirai nyaya yedu yekudanana kwataita ndofunga tafambidzana Edmo akabva ati ini ndandafunga kuti tiite sei tigare tese tiite murume nemukadzi ndobva ndamuti iwewo wagarawo nemukadzi wako saka hazviite kuti iwe neni tiite sei tigare tese zvikanzi aiwa kumba kwangu kune dambudziko mukadzi wangu ari kurwara saka mukadzi wangu akanipa gwahedhi yekuti roravo umwe mukadzi pane kuti ndikuomesere nekurwara kwandikuita sei kwandiri kuita. Takabva tatanga kugara tese kubva muna September takapera kusvika muswa 16 January gore rinori. Edmo paakayamba kwangu nogara kwangu inini. Mukadzi wacho ndofunga akatakura zvinhu zvaEdmo zvese ndobva aya nazvo panda apa ati garai zvenyu ini handichada murume ndobva tagara naEdmo uya kusvika muswa 16 January Edmo akamuka kuri kuseni ndobva apfeka hembe dzake akavirikidza hembe ndati mapfekere rudziko yamukuti aiya asikura Jaden anonzi asikura Jaden anondipindura akaramba akanyarara ndikati asa hazvipindurike here zvandiri kubvunza wakaramba wakanyarara ndobva waenda kubasa aenda kubasa paya akatakura foni yangu ini ndobva ndateera paya zvikanzi aenda kupi aenda kubhawa ndikati anoziva kuti akadhakwa anorasa mafoni regai nditeere mafoni ese yake neyangu ndakasvikira kumba kwemwana inowa firstborn yake ndobva ndasvika ndakavambona wakaba here zvikanzi baba ndawaona uri kubhawa ndikati ndinoita sei ndinoona kuti hanzi ndipei mafoni munozorasa kana madhakwa mwana zveshuwa akaenda akauya naEdmo ndaitorwara ipapo vauya vese naEdmo uya vauya vese vati ambuya Jaden mukurwara ndikati mhirikuita sei kundirwadza zvanzi hazvishuwa zvikuratidza kuti muita sei mukurwara saka nyaya iripo ndeyekuti imimi pamari yamuinaye kumba ndanchikumbira kuti mubvise $60 mabvisa $60 mondipa 20 ndoisa fuel mumota then ndokuperekedzai kumba kwachakonda indoloja kunokupa 17 apo ndokuperekedzai kumba ndinokusiyai kupi kumba then Sunday ndozoteera ndoona kuti munenge masei apa ini ndandaona hangu chitsotsi chake chese chaangaita sei chaanga achida kuita ndovanati awaita hazvina kuipa Silver Jane mundiperekedza munin'ina wacho ndobva ati aiyo hazviiti maigura waperekedza usiku vanendachi mangwana kwachena ewe ibva tatobikirwa sadza paya pabamwe paya bvataja takuenda kumba tiri mota apa ati nyaya iripo panapa ambuya Jaden ndekuti ndikuenda kusiyai kumba morara kupi kumba ndikati imi movha maita sei zvikanzi ndienda kubasa ndikati akuramba rini muchiita sei muchirara kubasa zvikanzi aiwa ndikuenda kubasa ndikati aiwa handiitisi kubasa ndokwandotoziva handiindorara mumota murara pabasa tasvika pabasa paya takamira ndofunga banguru wakaedza kuda kuti vatigadzirise kuti aiwa iwewe budira munhu chiri pachena because iye wainyepa achitoti mukadzi uyu ini handichada nezvemukadzi wake
uyo angabude pachena adriver mota ndofunga takaenda pamba panova pemukadzi wacho tasvika paipai iye achiburuka ini pandaburukawo ndobva ndamuti aiwa iwe hauye mawiri akadaiso totanga taita sei tataurirana towirirana nditi pano kuti uite zvekutenge like wauda kundiita chitsotsi kundinzvenga ndofunga pakabva paitika noise ndakaenda kumba kwangu ndasvika kumba kwangu ndobva ndagara kumba kwangu kuti atine rwendo rwatoida kuenda naedhimo kwamutoko kwambuya vake ndobva atuma munhu ndikumbirawo hembe dzekuchinja ndobva ndatora hembe dzekuchinja ndobva ndamupa haana kududza kuti ndikuendepi ndakazotonzwa nemakuru vanhu vanhu kubasa choti mudhara aita sei abuda aenda kwamutoko chichima taifanira kuita sei kuenda tese waenda kwamutoko kuye wadzoka after 3 days vauya futi ndiri kumbirawo hembe dzekuchinja ndobva ndamupa futi ndoda kuenda kumeeting ndobva ndamupa futi hembe dzekuchinja dzedzima ndatonyatsoona kuti munhu akutora hembe 1 vaanyatsoona zvekutora hembe 1 ashiti vaadzokaya nemukomo wake asvika nemukomo wake zvanza ambuya jedhe nyaya iri panapa ndeyekuti kwandakaenda kwamutoko kwagogo ndikenge ndaenda kunaudzwa kuti ndane vakadzi vangani 2 so gogo vakati iwewe wakazotorere chihembe vachibvunza mukadzi mukuru kuti wakatorere chihembe uchiendesa kumukadzi mudiki wanga warambwa here akati kwete saka vakabatwa nemhosva vabiakoko saka naachikumbirawo kuti hembe dzedze dzatikauya dzedzi undipe ndidzokere nadzo kwaridzwa dzenyu nekuti ndakatenga nawo hembe kana uchizodawo hembe dzangu ndichazotenga tichigara tese pano dzinosara pano ndikati aiwa hazvina kushata hembe munoita sei munotapura zvikanzi tapurai uendese ndikati aiwa hazviti munotapura hembe munoita sei mudzokera nadzo handirati zvakanaka kuseni vaenda manyoro akadzoka wodya kupedza kudya kwakuti hembe zvandambutaura zvezve kuseni kati hembe ndandarongedza kare bhegiro hembero bhutsidzo ndobva atapura zvinhu zvezve ndobva aita sei ndobva aenda pahembe dziya pane 2 matishet andakamutengera inini ne1 pair boots ne1 trouser saka indakatora trouser ne2 matishet boots mba ndangodzisiya vanati angadziti sei ngadzi ndikata ndindo zvandakatengawo ndigarewo nazvo kasi muri muwani wangu ndobva ndasara nazvo zvinhu zvezvi ndagara january wakapera ndakuenda kupedza wapera february wapera munhu angaite sei handingaoni kana munhu kana ada zvokundiona anoita zvekutuma munhu ndinoudza maiguru vauye kuno kumaini ndavasuwa ndienda kumaini kwekuye kusvika ndakazoti ko zvatakutoita ngetakutoita chihuri inangwe zvanditese handizvikwanisi iwe kumba unokuziva ndaenda kumba ndasvika ndagara chakazopa kuti ndikwire dani edhimo wakatanga kutuka kuti iwe edhina kukechana newe wakutoti wamukadzi wangu hapana zvamunondiita mese kumba kwenyu tanga utukirira hanzvadzi dzangu nenini otuma mukadzi wake ndonopiwa zvinhu zvangu zvakasara kunani kuna edhina chichii saka inini zvinhu zvakandirwadza kuti munhu wandakagara naye ndichimuchengeta kubva kune chikafu chekumaini ndichipa vanhu chikafu chekumaini iye wacho ndichimupa chikafu ndichimubikira ndichimupa bonde oti hanzi nini akakechana nini 5 months achikechana nini ini mari yacho anamboiona yandikecheni unokwanisa kutapudza here mamwe mashoko ndikumbira kuti nditaure asakumbira munhu right nyaya edna mururi ndakadana naye muna november ndidiro achigara kuno kwachakona munhu akamunza kuno kumurume wake anonzi Samusha waaigara naye aunza murume wake anonzi Samusha waaigara naye akamunza kuno pandakatanga kumupfimba edna mururi akandiudza kuti inini handichadanana naSamusha akaenda kuDarwin kune mhuri dzake ingano akadzitu Samusha iye akaita wechi 3 kubva paakandiudza kuno Samusha haana kana sendi raakabhadhara pakuroja dzimba alright haukadana mama haukadana mukadzi uhungu uchimupfimba uchimupfimba ule nopfimba yekutasa ule nokuzoamati yo wakapfimba mukadzi uchidinokuda ndindozo ukadana naye nhasi auya kudare nhasi achitiwo chimbupi amachena chakunetsa chii kana asiri wako haisi yekuti umwe wetiswedheni yakafuna chamwana achakuda zvisheri sipo uyu anda kuzasi mumwe chemhado sipo chokwadi kuna edna mururi inini tichadanana
ndazvinzisa but zvaari kutaura hazvisiri iwe mutemoroti ukagara nemukadzi kana 3 days atova pane mamanzatsa anogura akawanda mani mama haina mari 5 months kubhadharwa every day ngatingotaurai uchibhadhara kachipisisa alright $5 times ndaigara kumaini ndichitohwanda hauna kupinda here mumba mavo tatisisu vanhu vavachiita zvomadziri uyo ati ndibude pachena nyaya yese ndakukokodza kuenda kuti yakakodza ngazi ovasene ngazi mungomuramba fair enough chete inini ndine mukadzi wedhimo vanhu ava vakabatwa musi wa1 January nguva yese yari vari kutaura ita isingazivi musi wa1 January ndopakabhondoka nyaya indaiti murume ari kubhakwa anga naedin handiti abatwa murume waigara naedin ndi akabata murume wangu mumba ikaita noizi yakanzwika nemunhu wese komboni yese inotoiziva kuti musi wa1 January murume wangu akawanikidzwa ndemurume waigara naedina anozisa mushawa chezvo kulexuko vavakawanikidzwa ndopandakaziva nyaya iyo musi wa1 January kurwadziwa murume wangu shuwa bhegi ndakaenda ndakamuti bhegi ndiri kuya naro zvanzi kuya naro kupi ndikati ndiri kuya naro akati uya naro kumaini handiti akati ndiri kumaini uya naro kumaini ndikati wo right ini ndiri kuya kune munhu wawakawanikidzwa naye ndo andiri kuya nebhegi bhegi handina kuenda naro kumaini uyu wawakawanikidzwa naye ndo wandakasikopa bhegi akasvikosvika ndikutoriramba bhegi zvanzi nini mumwe nyanga ako kuti ichi ndikati murume wangu ari kuramba kuti bhegi uye kuno ari kuti bhegi zvamutaura zvakanakita zvinhu dai manga makatengesa tanga kubvunza murume uyu tachimubvunza nozvaiti namutaura ati haazi mukadzi wako unozopota uchinogara pasiri mukadzi wako chinogara naye kuboka munoziva zvinoitika kana hure cheki ndikatora hure rangu ndikaenda naro kumba kwangu ndikazoona mumba macho pabhedha pangu pano mumwe munhu imhosva yaakitubata zvino murume wenyu uyu anomhosva atida kuwanza time tichivanhu kuita time nozvizvitora ane mhosva yaakaita kutukana achiramba mukadzi amai zvinongorwadza ukunotisa imwe evhenti yanga musingapahokuzirana matonzi handei chese ndosaka aita stanzi yekuti taita madhiri ada kuedza kuti mimusvike padhuze steri wakakanya kudhara chimuramba mabasa acho aperi pane madhiri acho awaitira naye mupei dhora rachame Panyamaro, paluka kacheredzi. mama mama maruzi ndakaenda nemurume wangu kutenga nditori pazita iva vanhu vakabvotitonga umwe musi pakatiiriso mugani chichi tikazobvotitonga nasufi vava stendi takaenda nemurume wangu tikatenga stendi pamusoro yedata ndinotaurawo panyaya yestendi nyaya yestendi edhimwe akandifonera anditi ndobva handiti edhina ndikuya kupi ndikuya kwachakonde ikoko pane madhira andira kuita eestendi magariro andiri kuita naamai akuita sei asi kundifadza edhimwe akauya iye nehanzvadzi yangu anonzi Peter Mudhuri ari kumazowe yangu inini nemwana wake anonzi Benefit nemunin'ina wake vauya vari 4 paya takabva taenda kwaluka karicheredzi batasvika batabhadhara stendi tabhadhara stendi uye akati stendi muchagara inini neava tichagara tese saka akati ndinoisa zita rangu inini neremwana hanzvadzi yangu ndiakasaina ndiakava witness patikatenga stendi uye achidzokera awirirana naamai ava kwakuenda kwakusvika kwakuti nzoni mukadzi wangu sori pataa tisingawirirane paipai ndakatenga stendi hande tinochinja zita restendi bwaina unochinja zita restendi asi stendi takatenga kwete mambo
ndiyaiziva kwaitengeswa stendi. Hanzvadzi yake ndo yakandiudza kuti zvoni hanzvadzi yangu inoziva pakutengeswa stendi. Edmosand. kugama Mwari utauro zvakumurambira. Mwana ndichakudai. Chikonzero chemurume wenyu wamusimba muchidanana naye. Chikonzero chemurume wawanogara naye wanosimba chidanana naye. Mama batai mashoko. Mazito zataura. Saka mimi ndiyangalishi. Usakangalishi. Ndayana ndidzi yangu yari apa. Amara kugani. Saka unuchiro mwe murume. Saka zvatukuita process yatukuita muno. Ndiyo chaiyo. Baba Edmond anofanira akadi zvangu. Mas é boa já. A música também. Essa cara. Maramba. Vamos ter. Nós vamos dar a mais. Por mais já mulher dizer. Não mulher só mudar. Kana pane zvamakashanda mese. Zvamakaita mese. Kukwira idare muzokudara. Mazviri kwamai. Ndati kana pane zvawakashanda vese. Zvawakatenga vese kana midziyo. Ingave property, ingave dzimba. Ingave musha kana stand. Vanokwira dare mudzoka munodare. Hakuna chatichashanda. Aiwa, kuteerera izvozvi. Hapana zvamukashanda mese. Zviripo hazviripo. Zvakawanda. Simukai. Change.